E, mai Oshomole, idoya panapa da kutaura newe. A, ndiri busy ini, muri kumbodeiko? Munonetsawo imimi. Aiwa badzimai, handitore nguva ba. Ko zvino mutondo zvineiko? Kungotaura 2 minutes moita henyu zvomanga muchiita. Okay, ndauya kwacho. Taurai nyaya yenyu muti ga ga ga. I don't have the whole day. E, nyaya iyo ndachida kutaura nemi ndeyokuti Oshomole munombonyatsomuona sei? A, munorevei nhaimi kana muchiti ndinomuona sei? Mwana wangu kandinomuda. Mukumboedza kuti kudii nhaimi baba imi? Ha, zvechokwadi chaizvo inini Oshomole handichinzwisiseba. Mwana wangu hereyo kana kuti wakwai uinomimba panapa? Hede, mashura angu akabhoiliswa mwari wangu. Ndidzorei ndisati ndatyora-tyora mumwe munhu panapa. Zvauri kutaura izvozvo wakazviwana kupi nhaiwe? Hakwana kundiitira uma ba iwe, ndisiye nditaure zvechokwadi. Chimwana ichi chiribo kufanana neni ba. Handizive ba kuti chakatodzani. Chino mapanda anonge onyenzi. Isu kudzinza kwedu kuribe zvinhu zvakadaro ba isu. Ai. Nhaiwe, saka unoda kuti mwana aite sei? Handiti ndo nature yake here? Nature kutodiniko iwe nyongono yako iyi? Ini ndiribe musoro mukuru ba, icho chinozi kudzoro. Choti maziku kamwe anenge agahwe. Wakati hakisi chimwana chagahwe ba ichochi. Ukwane wanzwa. Kana wabva kwawabva uko uine stress dzako usade kuya kuzondinetsa panapa. Uri dutye remurume. Ndimi tuvarume twakanyorwa pamatoilets imimi. Wakutya responsibility ka. Ngatisatukanei ba wazwa, ngatitaurei. Ini ndoziva kuti mwana mukomana anofanana naabambo wake. Izvi zvokuti mwana anotsvukuruka kudai nenge mango yokuodza visi kundiitira ba inini. Oshomora asi mwana wangu ba, ndo chokwadi. Uyu ndiye mwana wako uyu manje. Wanzwa ka? Usade kundinzwa. Oshomole uyu idofo, iwe uri dofo. Ndo first thing chinoratidza kuti mwana wako. Haiwawo, nhodzewa idzo. Makatofanana zvese. Oshomole haagoni kana kutaura chirungu. Iwewe same same. Kufanana kushoma ikoko. Usiku anoita weti mumagumbezi. Iwe ukauya panapa wakadhakwa unoita weti. Iwewe naOshomole same WhatsApp group. Usada kubgodoka ba panapa wanzwa, ndokona kukupunzumura. Chimwana chako icho ichi unoti wakachiboyepi. Munhu anomazi kutsoka raundi inenge mbendo. Aiwa barume, zvara zvako mwana ndiye achaita mwana wangu iyeye. ZvaOshomole izvi ndazvida ba ini. Naiwe, unozoitireiko izvozvo? Mwana iyeyu wauri kuramba ndiye achatozokuchengeta wakurwara nemadiro ako aunoita vakadzi iwayo. Akatokura achatozoita kana doctor mwana iyeyuyu. Haiwawo, kuribe doctor akadai ba warume. Wahwere wangasapere kubewa majekiseni okubva. Chimwana chako chichaita kana chimbavha chokupedzesera ichi. Shotiro ikweyo. Uri imbwa yemunhu wanzwa ka? Ndidoribe basa nazvo ba. Nyangwe wakatodini, nyangwe wakatodini. Ndidoribe kana basa nazvo ba. Manje mwana iyeye uchatozomuchengeta usingade uchida. By fire by force wanzwa? Usanyepe ba, kuribe zvinhu zvakadaro ba. Ini nasekuru wangu waive muprofita kumasowe. Abambo wangu waive musinebienzi kuwadzidzi uko. Inini panapa ndiri musondosi kuwadzidzi. Chitarisa chimwana chako, zera rake rakutobhema mbanje dzomupopo. Mwana hasi wangu ba uyu. Ndoda kuti undudze baba wake chaiwo chaiwo wazwa. Haa iwewe utori zimkee chairo. Handikwanise kuramba ndichipikisana newe. Ita chero zvawafunga wanzwa. I don't care. Haiwawa, handiite izvozvo ba ini. Kuma DNA kokupenga kuye. Mune muchinodanana nokablazi kai kuti maresults abude zvomunenge muchida. Waunozoona wakunzi probability zero wayo ndo wanenge waramba kunyoporiwa bakani. Uri imbwa yemunhu wanzwa ka? Ndaisiwataurira kuti shiri inozongofa inharo chete chete inozongofa siya ichipaparika idzungu inozongofa asi pakupedzisira haibhururuke.